Wani pasando, dadiwa kuchando, rimwe mando, funzaka na tindo, tapanya windo, sakandine mutsindo. Azvirevi kuti akapara mhosva akutorashwa. Ipandiri zvakandikoshera. Ndokusaka ndatora nguva yangu nhasi kuti regai ndonosangana navo vanhu vari kupi? Vari muusungwa. Yesterday, a delegation of Zimbabwean musicians, actors and actresses visited Chikurubi Maximum Prison. The team was led by Assistant Commissioner Chimbetu together with Superintendent Mutamba and senior correctional officers. Tinowana hama dzedu dzepanze vatinozhizana nadzo vanenge vachiuya vachitirangarira vachiziva kuti aiwa mukati mune vanhu kuzofarawo nesu vachionesana vachimboonawo zvatiri kuita mumajeri. Saka zvanhasi regai nditori mukana unonditi tashanyirwa nemamusicians but ndisati ndataura zvakawanda regai ndiintroduce tina chairperson we-organizing committee chief superintendent Munyamasoka. Uyezve tine public relations officer vaMutamba, tozoya provincial rehabilitation officer superintendent Mutuki vaMutamba. Can you introduce ndingazokutorerai floor? Regai ndipe ndo vanomirira vatauri vemajeri. Ndizoti degree mashumani. Muri rete yako mani. Aditika. Jere rinoita sei? Rinopera ka? Sezvamunongoziva gore negore we celebrate prisons and correctional service day. Saka last year takambouya pane vanga vari muno. Aditika. Tadzoka futi zvakare. Tine musicians, artists vakasiyana siyana vari pano vakatungamirirwa naambassador vedu. Ambassador vedu munovaziva nditi? Munovaziva here? Tina assistant commissioner Sulu Chimbetu. Handitika? Saka assistant commissioner Sulu Chimbetu tichava nguva votiintroduce vamwe vavo vavauya navo pazuva ranhasi. Handiti? Ngativarovere maoko. Kana munhu anetsa varume batai munhu. Batai munhu. Kana munhu anetsa varume batai munhu. Batai munhu. Anetsa varume batai munhu. Batai munhu. Batai munhu. Batai munhu. Batai munhu. Bademun, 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 Friday, 26 September 2025. Standard to celebrate commemorating prison day. Saturday also, Tineva hivi tumeshana nao tunasawira au Obert na majirani wanafanya leo zetu journalist alipo wamekuona kwa kamera. So na Simon mutambi Mashiki shiki, mashuma, zato, pitri mashuma, zato, kakatambika, noera, uneva mwevari kuchari, vari kupika, mosha dzavasina kupara.
kana mabuda anenge achigona gitari munozondifonera anenge achigona kuimba kana kutamba kana zvapera zvekunoku zvapera munouya kugitirisa Jerry vaita basa sei ndiri kufara zvisingabviri kuonana nemi nekuti zviso zvenyu zvese zviri kufara uye musi wefriday tichange tichionana live tichikupai zvose zvatinazvo baba nzira yacho ine mavheso neminzwa anchaziva kwekubata dzimwe ndidzo dzihamata makatikama Inmates expressed joy as they met their role models, describing the visit as a moment of love and encouragement. They also showcased their talents through music, sculpture, and dance. kurutsa zano sendumureri kuyamiswa pasamura mai chokwadi charirayizano ndoga zvaakazoita nyamututa kunyadzisa wofuratira ndima yaari kusakura This annual tour comes ahead of Prisons Day commemorations set for this Friday at Demview, Chikurubi, where top musicians are expected to perform alongside inmates. First things first, I just want to thank each and every person that is spared their precious time to be with us here, to be with the inmates, starting with the artists, the likes of Simon Mutambi, Mbida D, Tendai Chimombe, Fahim Somanje, Sekurgudo, Saidi, and many other artists who were present here. The journalists, I want to appreciate that. It was just on a short notice, but the response that we got was so overwhelming. I'm very, very happy. And I just want to compliment, saying that we should be united as artists in Zimbabwe, and not only when it comes to certain problems, but even on certain programs. We should be together, we should work together, collaborate. I think we will go far as Zimbabwean artists. So that's the main thing that I want to acknowledge and appreciate. And also thanking the prison officers that gave us the opportunity to hold this event, which is in preparation for the Prison Day commemorations that are going to be held on the 26th of August here at Demview. I was so happy mingling with different artists of different genres, learning how they do their skills, and also them learning how we do our skills, and also mixing and mingling with the inmates here. I think it was one great thing which is very fundamental, to have certain public figures joining forces, joining hands, coming in to visit and spare their precious time and leaving their jobs and perhaps monies out there, coming to spend time with the inmates. I just want to acknowledge and applaud to that. And as you can see, today the inmates have been happy. They've had a great time. They liked the dance moves from Bev, Sister Bev,
especially the male side. It was it was great. And here, the female section, we have had some actors who were there. We are here presenting their messages, their solidarity messages with the female inmates. I'm happy. I want to appreciate that. In an interview with Bahasha TV, the visiting musicians said they were humbled to inspire inmates and pledged to continue supporting rehabilitation programs. Kana munhu auya kuno kazvirevi kuti kupererwa neupenyu, asi kuti tofanira kuya kuzorwa pahofu sehofu yatiri kuvapa iyoyi, tichivarangarirawo vanhu ivava sesuwo vanhu vari kunze. Hazvirevi kuti akapara mhosva akutorashwa. Kwandiri zvakandikoshera, ndokusaka ndatora nguva yangu nhasi kuti regai ndonosangana navo vanhu vari kupi, vari muusungwa uko. Ndo vanhu vekuindastri kwedu, ndo vanhu vatorizira kwese kwatoridza. So ndaonawo pavandiona pana pavafara vabva vavarangarirawo the late mukoma Tongai Moyo wandaishanda navo, saka tavadzorawo ndangariro. At least taona kuti katombodaro zvinovabatsirawo kuti havazofungi zvakawanda. Vanoona kuti tiri pamwe chete vari muno asi tinawo vachisevhawo time yavari kusevha, vachangodzokawo kudzimhuri, vodzokawo kumabasa, vodzokawo kubasa kwedu zvakare, tokwanisa kuraramawo through ivava vasungwa vatinawo panapa. Akashenzera ndokushenzera shirona iwe kombe iningalelero babachikuwa shinozopesana mupenyu shinga comrades akashenzera ndokushenzera katamurai Reporting for Bahasha TV, I'm Alphonse Magara in Harare.